Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Matare makambosvika mukati mematare. Hanzi kupin kuuya kwamaita kuno kumatare asi makambopindwa here mukati mematare kana mupostori zvako? Hongu. Toshingiridza kukudairira. Hanzi ndakutokasika kukudairira zvangu. Ndizvozvo. Ndakaona chipwere chenyu chotsikira mukati mematare ekwa. Handakaona mwana achingouya mukati mematare asekuru. Hongu. Ndakaringidza kuti pwere yakadai naifambe mukati mematare. Ndakaudza kuti daidza baba wako uyu. Tinotenda. Ndakachironzera matara achiri kusangana nacho mukati meupenyu hwake. Nekuti chipwere chenyu chiri kusangana nevarume vasingazive kuti ndivanani usiku chivete. Chipwere chenyu chine mhepo yekuti haagone kugara mukati memusha. Anofunga kuti dai ndazviuraya zvangu ndapera. Zvino ndakaona kuti mashoko ndomutambudza naanga akutaurirai asvika asi ndinotenda nekuti maita mwoyo wetsitsi nemwoyo munyoro kubva matevera. Nekuti dai manga musina kuuya ah, taizongodzidzawo kuti aiwa kwanhingi zvino mabvepi. Guruve. Mwana uyu akambokutaurira here matambudziko aanosangana nawo? Hongu, takambofamba nayo makwati ndo atakazokundikana. Mukanga matorawo chidanho chakadii chekuona mwana achiramba achitambudzika? Hanzi makazvitorawo sei? Makatorwa chinzvimbo chipi chekuona mwana achiramba achinge achitambudzika? Ah, tanga tiri munguva yekutsvaga kuti tibatanidze mari tigone kuparadza mhepo dzese. Nhai mwana, ukanga wapinda mumatare makaita semunhu ndikakutambidza gwenzi rekuti mwanangu enda unoshandisa ungaziva here kuti gwenzi randiri kutambidza mangwana anoni mwanangu ndinoda kudzosera kumashure shure kuziri kwemakore emazuva ano ndinoda kudzosera kumakore ekare usati wapinda makore ekurarama kwako kwazvino nzvimbo dzakadai hauna kutanga kudziziva nekuda kwedambudziko wakura Ungasangana chero neiyeye ari papa kunzi a ah, mati chakati chiri kunetsa toraiwo tsutsu mbiri dzimushandise pada mhepo dzingasudurwa ndimuri kuzvinzwa mapiwa tsutsu dziya mangwana amuzivi kuti dzinokushandirei mukati mekurarama Zvichireva kuti nyange waine kwawaifamba nhasi nepwere, iwe waive nekwako kwawaiziva kuti ndinofamba kana kuti ndakamboenda ndikararamiswa upenyu hwangu. Wakanzwa here muzukuru? Eh, ndakanzwa. Ngatifambirane hatina nguva vanhu vakazara pasi. Kwete, sekuru vanhu vakatomira unzwa kuti hongu kana kuti kwete. Ah, hongu. Zvino mukufambira kwako mwanangu, chaita kuti ndikudeedze iwe nemwana wako muponere pamwe chete. Poshi zvinhu zviviri. Iwewe ndinofanira kukutsanangurira maitiro avakaita mishonga imwe yavaishandisa nekuti handisi kuona yakandichenera imwe yacho. Nekuti mwana haafaniri kunzwa matare ari oga vakuru vasipo. Handingati mwana undopedza naye darika mukuru wemusha asipo. Ndinogona kungomupa rubatsiro zvishoma, asi rubatsiro runozoita kuti zvese zvipere. Ndinenge ndachipeteka maoko nekuti mukuru wemusha hapadi hapana. Mwana iyeyu ndo pandingati here nhaiwe mwana ndoda kunoringidzana kana ndoda kupinda mukati memusha wenyu hapana mapindiro andinoita ndichisimudzwa nemwana akadai kubva mumukova uno ndichiti ndiri kuenda ku zvinodai imi varidzi nhaurwa yandakudeedzera mwanangu inhaurwa yekuti uzvichenure newe handizvo vamwe vanoshereketa mukati medzinza rebako variko mukati medzinza rembereko yemwana uyo akaberekwa ndakaseka chaizvo nezuro ndikanzwa urombo ndikaita sendichachema mune humwe hubatwa batwa hunoitwa nejinga mbereko dzake kwaakabva kwaakatumburwa nejinga mbereko yake kune kumwe kubata bata kuri pai kuriko zvino ndaona kuti kune kubata bata kuri kumushure kwamai ndikati a ah, zvakanaka mwana ndewababa baba ndivo ngavatange kutsikira mukati mematare ndovaronzerawo zvavo kuti a ah, mune dzimwe nguva dzamaifambawo makore makare kare. Muri kupanzwa? Mukafamba mukapiwa mushonga weraki sekuru, hamuna chamaita nekuti mangwana mishonga iyoyo inopandwa. Ndinodzana ndoreva. Mukapiwa mishonga yekuti izokwidziridzwawo pamushando, izodai, izodai, mangwana zvinodzoka zvakuzokupandukira zuva remangwana. Ndinogara ndichikurudzira vazukuru, musafamba mun'anga, fambai mumatare epasichigare echivanhu chaicho. Kwete kuti wawaona wese anoziva muti uripo, wawaona wese anoziva gwenzi uripo. Rinodzoka mangwana waakupumhiwa sezvizvizvi. Muri kupanzwa pandiri kureva? Ini mhinduro yangu iwe mwana, ava ndibaba. Baba ndichinyi? Ndibaba. Chero vakaipa, chero vakanaka, chero vakange baba ndibaba. Chiremekedzo chavaiwa pakare nanhasi kana wanga usingavaremekedze uvatange kuvaremekedza ehe ina handitambi nekuputsa musha muri kundinzwa here imi nzou handitambi nekuputsa musha kai ndinotaura matara angu chokwadi kudai so ndichinanga munhu chokwadi kudai asi handiputsi nekuti ndinovakiridza chakaipa ngachisuduruke chakanaka chosara chakadini chakanaka tovaka misha yedu tichiinda mberi Ndoda muri mumatare menyu wani nhasi munondiona sekuru venyu ava. Vari mauka. Eh. Vanodzingwa nani vari vari. Aiwa muno munoita nevanopotera futi vasezvisana. Asi iona nzou dzese dzakazara muizi. Ana nzou. Ndomatare avo kana nzou. Kuti dziri kuvingei. Ana nhari. Alright. Eh, ana nyamasvisva. Ah, nhasi munondiona ana nzou ndakajaira. Ndakajaira chaizvo ana nzou. Ah, nhasi ndini ndiri. Nhasi kwana nzou. Sekuru vake ndambovaisa kusana. Nekuti vanga varivo vaitaura chikwenenzvera mwana wavo. Ah. Vaina handimbokunenzvera. Saka ndatoati ava mamuyi. Ega ini ndiriro ndendega. Ivo havauyiba. Vaitaura vachiti aiwa mwanangu aiwa chihuri chakanaka chaizvo. Mwanangu aiwa zvakanaka chaizvo izvo. Aa. Vakadzi vakawanda. Ini manje ndinoponesa nechokwadi ndichitsunya ndichiti wazvinzwa izvo zvandinotaura. Eh. Aiwa ndiro chinga. Zvoti mangwana ukaona uine chivanga kudai unoti ha ichi ndaita kuudzwa kwanzi mazvinzwa izvi. Mazviswe. Nhaurwa yandakudeedzera iyi chikurukuru ndechekuti mwanangu mishonga imwe yawaibata makare haina kuchena. Handizivi kuti pamba pauri kugara uri kupagarawo sei. Uri kupagarawo sei pamusha paunogara? Uri kupagara zvakanaka. Unombozvionawo here zvinoitika pamusha pako kuti pane zvimwe zvinhu zvinoitika ipapo? Ah, Zvimwe zvacho haukwanisi kuzviona. Unenge uchi- Ina hangu andigare pamusha pako ba. Asi iwe wega unotonzwisisa kuti pamusha panapa pane zviri kuitika zvisina kunaka. Hapana zvandonzwisisa. Zvinenge zvakangodaro zvaari manake. Ahi. Zvino kana usina zvaunonzwisisa mwana, vana vachisangana nemadzudzo mukati memusha chinyi? Saka vauya kune imi moona zvatisingaoni. Ah, ko iwewe wakadii kunge wamboritanga uri iwe iwe? Aiwa takatomboritanga. Sasa musha. Takatobva muma- Saka randakuudza iri yekuti mishonga yavaibata neimwe yacho haina kunaka, wakazvinzwa here? Wakazvitaurireko? Makazvireva? Aiwa, vana vanenge- Makatowanda nhasi panapa, makawandisa ende ndikukuudzai chokwadi. Vanhu vese vari panze ava ndini ndakavadeedza. Nezuro futi kwete kare, ndakavadeedza nezuro. Nezuro. Munhu wese ndaimutaura kuti iwe buda ndinodeedza mai, iwe buda ndinodeedza baba, iwe buda ndinodeedza chakati. Iwe ndaa nekuti mamwe matara haagoni bandipedzere vana vakadai ava. Ndoitei navo muno? Ndichitadza kudaidza vakuru, toisa kamusoro pamwe chete. Torwa sei hondo? Eh. Aiwa, ndizvozvo. Ndingarwa hondo nechenje rakadai ndine ndipinda. Kana ndikachimutaura kuti mwana kudai tadai, anozvizivira agoziva kuti ndiri kuindepi ndichiti. Saka vakuru tinodeedza. Kana vakanakawo tinongokuisa. Kana vakasviba sewe tinokuisa. Aiwa, ndizvozvo. Ende watoita rake muzukuru. Dai nezuro yanga isiri BP yangu yanga yakadzika yekuti kuti vanhu uyai kuno. Ini zvandinoita pano mutemo wangu. Vanozikanwa nenyika yese kuti maitiro angu andinoita. Ini ndikaona kuti ah chikonzero chiri pano kune uyo akabata mishonga iyo nhasi ndo imwe yakubatsiridzana neiyi kuti vanhu vanetseke mukati memusha. Inini ndinotora gwenzi ndobatisa mwana uyu ndoti dzorera. Ndozvandiri. Ini handirambi kuti ndiri muroyi. Hameno vanoramba neuroyi hwavo. Ini handirambi. Inini pandigere pano nyika yese inozviziva handirambi. Ndinototaura zuva nezuva kuti ndiri muroyi. Eh, hakuna muroyi anoona mumwe munhu asiri muroyi. Varoyi vanozivana. Vanozivana. Ini ndotozviziva kuti ndiri muroyi. Ende ndotoziva kuti ndikati rako raura wadya radini rakwana ndizvozvo ndinozviziva handirambi. NaMwari chaivo vari kudenga vakatokuziva kuti uyu muroyi ungangodzokera pasi apedzise nyaya dzake dzaaita ari mupenyu. Kwakutongodzoka zvino. Zvino pandakadzoka ndikati aiwazve ndingafa hwepiri basa ndisina kupedza. Chirega ndibva ndariitira futi. Yeah. Ndozvandakabva ndaita nanhasi. Haiwa une raki iwe. Ndaa nezuro vanhu vane nezuro vane raki. Ezvo dai takaita gomo tiri pasango apa kutibata mishonga yekudzora. Tiri kukunyisai chaizvo ipapa taizwa kuti chaputika kwangana chaputika kwangana tichiseka. Ah. Tendayana naye. Ndiro basa rangu randinoita iro. Zvinhu zvacho unenge usingatozivi. Ai, ndai mwana. Iwe muhorobhati wawakauya naye uchibva kwaana kutaura. Ah, haana akangoti tosangana ikoko. Ndoo zvandinoita izvo. Ndikaona kuti munhu nemusi wakareba pano nepo, ndodimbura nepakati. Eh, ndinogara zvangu pano ndakumwa mazisa angu. Ndachibvunza kuti kwakadii? Ah, vakodonha ava. Chii havaoma. Endesai kumarinda. Pane vanhu vanoramba kufa. Hapana. Ko iwewe unenge wakazvambisa. Nekuti mwanangu hakuna mushonga unobatira pasina chiro. Ndozvandonyenda nazvo. Kana ndikakutsanangurira kuti mwanangu mishonga yawakabatira yakashata ukandipikisa. Ini ndinotora nhingi muteyo ndochikupa. Hakuna mushonga unobatira pasina chiro. Mushonga wese unobatira pane pane chironda chako. Zvino ini ndinokurapa asi ndinenge ndichikuudza chokwadi. Ndiko kuti upone. Ndiko kuti nemhuri dzese mugone kuwirirana. Ndiko kuti mwana uyu mangwana nevamwe vana vakashandawo, vakaroorwawo, vakaita sei, mangwana vanouya kuti baba ndakuonai kuti hamusisina zvangu. Baba makashanda. Baba hamuna tsvigiri. Unochengetwa wakagara. Asi ukatadza kuvagadzirisa uchiri mupenyu kudai. Uri kuvasiira matambudziko. Unosiya marombe oga pasi pano pedzimba. Ndiwo vaunosiya. Ini ndinenge ndakuda kutozoziva kuti aizvo nhai sekuru mombe hadzi hadzibvunzwi nemazita. Matoita raki nekuti mombe dzaidza ndaida kudzifudzisa nemazita kuti mishonga makaitora upi. Zvino chisiyanai nawo. Namai vangu sekuru ndaivabvunza kuti imi midzi makaitorepi vati taida kuziva nemutupo nemazita. Vaitotsanangura zvino zvinozobuda kufamba mumatara kurambiswa. Chakaipa ndechekunobata maipi yekuti mangwana unenge wafamba ndati pamakambofamba makambozviudzwa izvo vakasvika vakati manake Aiwa tanga tiine tatina sekuru. Sekuru wani? Baba wangu inini. Baba wenyu. Kana vanga baba vakapinda mumatare. Ah, saka kana vakapinda mumatare vanhu vakauya nemurwere mumwe chete vari vashanu kana gumi. Ndofanira kutoona kuti vanhu vese vapinda mudare imomo vakaita sei. Handizvo? Nekuti ndiri mhepo kanoringidza ndomaziso kuti utarise kuti uone kuti chizukuru chose chapinda mukati medare upenyu hwake hwakadii, kwaari kubva kwakadii, kwaari kuenda kwakaita sei. Handizvo? Zvino zvikazoita sekunge munde ndotongonangana neiyeyo kuti iyeyu ndiye auya kuzorapa, regai ndingoona iye. Ko vese vaauya navo ava zvozodii? Vanoponwa here baba? Akaponwa. Pamwe ndiri kusiya munhu anenge abuduke mberi anofanira kucheneswa. Eh. Eh, Havangaponi. pamwe zviri kuoma izvi zvine zviri kukonzeresa. Eh. Todii? Tosiya aya ina handigoni. Bata zvose. Ina handikwanisi ba. Ina handigoni. Ndinopanda pese kana ari mabahwe ndobva ndasakura sakura ndasakura bahwe rosara riri pakachena richikurawo zvakadii Zvakanaka. kana kuri kutorawo mufudze ndoisa kuti mabahwe rinyatsopakata zvakanaka kuita muguru yakasimba. Mhuri dzorega kufa nenzara dzodya dzechikuta. Mukufamba umu vakomana mukufamba umu munopara ngozi nazvo izvi mukufamba. Fambai nekumwe kwamunoziva kuti muri kunoitei. Ina handisi kutaura kwamakafamba naasekuru venyu. Ini ndiri kutaura zvekumashure zvaababa wenyu izvi zvaazvimwe izvi. Munopa zvandiri kureva. Zvaababa zvinyi zvinyi izvi. Ini ndiri kutaura zvako wega. Kunyatsoshingaira kuti mbuya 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 mbuya. Vaida kunyatsoita sei? Zvemashure macho unotadza kuzvinzwisisa nekuti paanenge paane nguva. Pane pane nguva. Andinoona mwana uyu afamba kwandiri nhasi. Vana vake ndakanzwa kuti akauya nevana nezuro. Ndizvo handina kuvaona zvavo. Izera iri handiriona. Parinosvika mukukura mukuyaruka. Rinenge richaziva here zvekumashure shure zvezera? Asi zvakaitika ka? Nyatsoti jekesei munyatsoti gwa tisati tazoita zvaana mushamba mapenzi pano. Jekesai. Taa mukurarama zvimwe zvacho unoita uchikanganwa nekuti munhu kana uchisangana nematambudziko haumiri kufamba saka hauzoziva kuti mandapiwa zvakanaka ndemupi mandabatiswawo zvinozopanduka ndemupi. Zvino kana iwewe upenyu hwacho chaihwo wainyanya kufambira matambudziko aive pauri here? Matambudziko anobvira akabva mukati. Aive pauri here? Hongu kana kwete. Hongu. Aive pauri? Anga ari. Pandakafamba zvakanyanya ndopandakafirwa naamai vake ndikazofirwa nehanzvadzi yake. Ndati kumashure matambudziko aive iyi. Munhu afamba aenda kunofirwa akanaka nekuti tinoti munhu kana afirwa anofamba mukati unobvunzira kuti munhu afa nei toita sei izvozvozvo handingazvipinziridzi panyaya dzandiri kutaura. Nyaya dzandiri kutaura dzakasiyana nekufambira munhu afa. Ndapa mufananidzo pano munhu igazirai tukumbo pasanzi muchatisurira vanhu. Eh, ndodeedzera futi kuti uda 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 kuita barike. Ndizvitaureko zvino. Ukatondidaro mazuva ndiri kutodaidzira nekutotaura. Nyika yese izvizivi kambuka kemwana. Kafana. Kuda kundivharidzira maziso kuti ndisataure wamwe ini. Ehe. Zvino ranhasi randiri kutsanangurira izvi zvawakafambira mumashure mekunge hanzvadzi yake yafa nemudzimai wako afa zvakasiyana. Ndambokupa mufananidzo ndikati ukapihwa mushonga uirapi wanzi shandisa mwana zvinofamba zvakanaka. Waziva here kuti mangwana unoita sei? Izvi zvakuda muromo wako kuti utaure izvi. Zvinoda kuisa vamwe mudare wazofamba tisati tatsana pano. Ndizvozvo ndochii tsanangura wega. Ini ndakuvhurira nzira tsanangura. Nzira ndakuvhurira. Ana sekuru ndakupai nzira ndakupai gwara. Imi muchitsanangura kuti zvakafamba sei. Zvakangopiwawo mushonga uchinzi ndiwe lucky kubasa. Gore ripi? Handichazivi. Wazviona nhai ndichikutaura ndichiti hazvisi zvinhu zvemanje manje zvatiri kutaura. Eh, handizvekudhara. Zvaane nguva. Handizvo? Nhasi hazvishamisi ukabva futi pano ukaenda futi pane rimwe dare. Zvinosvika futi zvichitaurwa izvozvo. Handizivi zvangu kuti kun'anga yenyu yamakaenda iyo yakatadza kutaridza zvinhu izvozvi ndiyani. Kufamba munofamba hatikurambidzei kuti mubatsire. Asi munhu ukaona wakutekaira uchinopiwa zvimwe zvinhu nezvine mhiko nezvine muko hazvisisina kuchena izvi. Piwa zvinhu zvisina muko. Haikona kunzi apa usazodai, apa usazodai. Ah, izvi zvinoenda zvakadaiwo. Ah, izvi unobuda nenhendeshure, apa panozodai. Ah ah. Hakusakurapana pamwana. Hakusakurapana ikoko. Ndewekuti makore ekare kana waane vazukuru vanonzi sekuru imimi makabata. Ko ndakabata iko? Wakugadzika manje. Hakuna mishonga yechikaranga inopiwa ine mungo. Ukaerekana wapiwa mushonga wechikaranga une mungo, uri kuparadza mhuri. Iwe unenge usingazivi uchiti aiwa ndabatsirwa ndamhanya kwasekuru kana kwambuya ndikabatsirwa. Ndasvikawo kwandasvika ndadini zvinhu zvangu zviri kundifambira. Hey, hayo yekumabasa iyi tumadhara haiwa iwe maida kudiwa kumabasa zvo maida kupfuma here kukwidzidzwa zvikakudini unenge uri kurishaya basa saka kuti ushande zvakanaka unongoudzwawo kuti eh makaudzwa kuti chii izvi zvindayasomera zvamusiri kutaura nhai mwana wanzo Ah, unongoudzwawo kunzi enda unoona mbuya vanokubatsirawo. Eh, vasvika kwambuya bva zvadii? Wopuwawo. Semasvikiro amaita pano zvabva zvaita sei? Wopuwawo mushonga kunzi moisa mafuta mozora. Modii? Zvakufamba kubasa. Zvakabva zvadii? Ah, handina zvandakaona. Aiwe nemhiko. Ah, Ina handingakudairira huku kaini. Mhiko yanga iri yekuti haufaniri kuzora kana kubata mushonga kana waita chipfambi. Ndiyo mhiko yandakaudzwa. Saka munhu ukaita chipfambi wakutadza wakutadza wakutotadza kuzora mafuta akuera uchienda kubasa. Sezvo zvaunenge wangoudzwawo haukwanisi kuzvipikisa sezvo iwe hauna chaunenge uchiziva. Indei pamwe panitei chiinda zvedu. Hanzi taurai pamwe pacho panoteera. Hapana pamwe pandinoziva. Pamwe ndopandinorangarira uchiti kunze kwezvinhu zvandambotaura. Ndipo wakabata mushonga wacho pazvapera. Kamwe chete apa. Nanhasi. Nzou moda kundinzwa. Nzou. Mati makabata mushonga umwe chete weraki ndizvo? Ah. Mandiwe ndiudzire mukomana ari panze apa andifanira kundigadzirira musha pamapezi. Manditi zvekumashure. Ndikazi ndidaidzire mukomana ari panze apa afanira kundishambira anofanira kundigadzirira musha pamapezi. Auye nawo kuno. Kuda kushanda. Saka ndatanga kutaurawo zvekumashure uku. Taurai zvese mukutotinonokera. Kumashure mabva mosvika padanho iri sekuru ndakabva apa ndikasvika apa ndikabva apa futi Dai wasikana tingatopedza gore rese Matare nevanhu ani. vasina kunyatsoti kuziva. Right, aiwa. Funga izvi ndo zvakaitika kumashure. Ndobva ndazouya pandakafamba mushure mekunge ndafirwa. Ndokuzouya hanzvadzi yangu yarwara. Maipiwei? Ini ndiri kuda zvenyu zvamaipiwa pano ndozvandiri kuda chete. Hanzvadzi yangu yakarwara. Tine kwandakaenda nayo ikabatsirwa. Ini ndazorimawo fodya. Ndobva ndazoendawo ikoko ukoko. Ndapiwa mushonga uchinzi ndewekugeza nekumwaya fodya. Nekumwaya fodya uchitaura Mwanangu. zvaunoda. Ita kuti rinonzi divisi. Mushonga nemushonga une mazita awo. Wanzwa? Hakuna gwenzi risina zita. Zita. Inini pano ndikakupa mushonga wekuti mushonga uyu ndewekuisa mumunda. Yese ine mazita. Munda wako uchengetedzeke uite mukoho mukuru pamunda. Kuti ukasvika unooneka. Ehe. Pasazoita vanouya vachikuhira zvawarima. Rinonzi divisi. Nhai. Mishonga yese ine mazita mwana uya unoona. Aiwa ndizvozvo. Handizvo. Apa ndingotsanangurawo Tabva apa aiwa ndizvozvo. Hausi kukanganisa nzou. Ndabvira kare nekukutenda Aiwa ndizvozvo. kubva pawauya. Eh, ndabvira kare nekukutenda. Mhinduro dzauri kundipa nhasi ndaidziziva nezuro kuti uchandipa mhinduro dzakadaro. Right. Ndaizviziva. Aiwa ndizvozvo. Ndakasvika mukutsanangura nezuro kuti ah, tanzwa kuti mwana makamupindura kuti ndibvunzirewo kuna sekuru kuti zvinofamba sei kana paine zvinoda kuzogadziriswa. Ndikabva ndaziva zvangu kuti ah, munhu uyu ane mwoyo wakanaka munyoro uyezvo munhu anonzwisisa zvaanenge akamira akaita. Chokwadi sekuru. Zvinotendwa izvozvo. Chokwadi sekuru. Kune vamwe vanokakavara zvekuti tinotopedzera takutoka hayi. Chokwadi sekuru. Tinopedzisira taakuita nazvimwe zvinhu zvi zvokuti kana Mwari munhu haazombodi kufamba mun'anga futi. Unokakavara ndokunge uchiziva zvino zvinhu zvaunenge wakapiwa. Endei pamwe. Pamwe ndo patakazoenda tiina sekuru pekupedzisira. Eh. Makaita sei? Eh, ini ndindakapiwa mushonga wekunogeza nekumwaya pachivanze nekupfungaidza. Chivanze chani? Changu. Urangarira ndichikubvunza kuti pamusha pako uri kumbopanzwa sei uri kupararama sei? Asi todzoka kumashure munorangarira sekuru achiti pamusha penyu muri kumbopanzwa sei? Pamusha penyu. Uri kupanzwa ndandichimbokubvunza kumashure kuti iwe pamusha pako uri kupagara sei apa? Ndozvandandichikubvunzira izvozvo. Nekuti mukufamba matare tinenge tachifamba zvishoma neshoma kusvika tadini here? Tasvika. Tazoburisa nechinhu chimwe chete kuti toita sei kuti tirarame tese zvakanaka. Ukapihwa mushonga mwana, nditarisiriwo zvekuita vana vako vasikana. Unoita sekunge usina kubereka asi iwe wakabereka. Wopiwa chipini, iwo handiti wanga wafamba nababa wako. Asi senyi wakapiwa chipini chekuti iwewe enda unodai pamusha wako, iwo vari baba wako vari kufanira kunge vachishandisa zvinhu zvavo sezvo vanga vari ivo vatora iwe kuenda. Ngenyi wakapiwa chipini chekuti chiinda unoshandisa pamba pako iwe kana kuti ushandise pamwiri pako. Makwati avakataura kuti kuti tiende kumusha kwababa wako pauda makwati aya ndati ah, mai matambudziko ndokumbirawo mundizakurirewo ndindo ndingakwanise kuita sei kuwana makwati aya zvikanzi achienda unodai unodai so ndopandakapuwa. Saka baba vako ivivi ndiwo here hanzi ndivo vaitambudzika? Aiwa vasiri vaitambudzika. Vaitambudzika ndiani? Vazukuru. Vazukuru vavo. Saka takangoti tifambe. Saka kumusha kwababa wako kwakuinei kwaida kuenda kwakuinei? Ah, pane zvavo zvavakabatwa nazvo vakapfuma saka ndozvaida kunobviswa. Wakatadza here kubva wabata baba nemwana kamwe chete? Waifana kusanganisa ika apa. Muonero unosiyana. Waifana kusanganisa baba nemwana kamwe chete. Iwe wochenurwawo, baba woita sei? Mhuri dzedu dziona kurarama zvakanaka. Ndochinonzi matare. Nekuti tikati apa tabata tobva tasiya. Apa pari kusara pachimuka chironda. Nhamo iyaya haiperi. Zvinoramba zvichidini? Zvichibirikiza, zvichibirikiza, zvichibirikiza. Chatinenge taita hapana kutambisa nguva. Ndosaka ndichiti inini hai kana ndakuda kubatsira munhu ndobva ndada kudzora nemudzi wacho kuitira mangwana ndokunzwa dambudziko rakada kuita. Handikurinzwa. Ndoda kutoona mese muchizouya muchifara kuti haa sekuru tigere. Ndozvinhu zvinondinakidza izvozvo. Munhu haatore mishonga wedivisi. Dzokurima fodya yatokupa mishonga wedivisi kwete. Hazvigoni. Wapihwa hurombwa wanzwa? Kubva nhasi zvichienda mberi ukanzwa munhu anoti ndinokupa mushonga wekuti unoisa mumunda. Tai tateguru ndiri kudzoka mwana wangu arwara kumusha. Nyangwe angava ini itai haa ndiri kudzoka ndatumirwa shoko mai vafa. Uchinyepa. Eh, ichokwadi asi kuti havana kutipa zvangu vekuisa mumwe anga atori mabhero anga atogezwa kudhara anga atogridwa kudhara Hanzi enda unomwaya. Enda unomwaya. Wobva wamwaya pai. Yakungomwaya fodya chete nekugeza iwewe kugeza kuti tisawane mhepo dzinokuteera iwe. Panga pasina mhiko. Ah, panga pasina. Segeza hako chete. Ubva wanomwaya. Eh, ungomwaya fodya utaura kuti fodya yangu ndoda kuti itengwe chichi chi Zvisinei zvauri kutsanangura ndikuzvinzwa. Asi iwewe wakasviba. Chawakasvibira ndechemishonga yawaibata. Ndicho chikuru chandakudeedzera nekuti mwana wako uyu zvaari kusangana nazvo tozvipedza sei? Todii kuti mese muyambuke pamwe chete? Handingagoni kumuyambutsa ari mumwe chete. Zvinodawo bambo wake varipo soro jena zvovana. Handizvo. Izvi hausi vega vandadeedza pano. Makatowanda mese muri panze apa ndoimba pamwe muri panze mamuchiona vamwe vachisvika vachisvikotambirana nehama dzavo panze ipapo. Kudeedzera vanhu nyaya dzakaita seidzodzidzi ini ndinodeedza handiregi. Ndikatoona kuti wasiya mai vako kumba uko vane kabudu kembiya ndotoenda unotora. Ndikaona kuti wasiya baba vako uko vane zvemishonga yavakabata isina kunaka ndoodza kuti endai munotora. Ndozvandinoita. Ndokutoti mupone. Mapedza here kupupura kana kuti hamusati mapedza? Kana kuti munombona mishamba mapenzi zvishoma tione kuti mutondere zvakasara zviya. Zvapera. Taida kuti mumbotondera zvishoma shoma. Mumbotondera nzou. Eh. Zvino nzou mabva kupi? Kuguruve. Guruve. Kwakadii kuguruve? Uri nani? Ya. Ah, mwana wangu wasvika. Tambira iputsira. Aiwa kwaziwai. Saka kuti ugarire muno. Kuitira mharapasisisi nhimbe dzisinganzwi. Ndinoona uchimhanya izvo. Ukamhanya chaizvo. Uchigadzira mushamba wapinzwa sekuru. Pane uyu, pane umwe wacho. Unondideedza ndiripo ndiripo. Saka ndiro randiri kutaura nezvaro. Imi kana mabvuma zvenyu kuti aiwa mwana wagutsikana here kuti baba wabvuma havo kuti chokwadi imwe mishonga yataibata uine yakashata. Kana uine zvekuvabvunza ndivo vari pano. Yanguva yako iyi. Haa handina ndinongonzwisisa kuti kana munhu unobatwa nekusaziva unoda kuti mutisunungure sekuru tirarame upenyu Unambotuka baba here? Haa handina ndaingotaurawo mashoko kuburikidza mukurwadziwa Eh, ubva wakumbira ruregero. Nhasi waona wauya havana chavari kuramba. Kuti aiwa sekuru ini handina mbobva ndabata mushonga. Ah! Havasi kuramba. Hatingavapomeri handizvo kuti varamba. Iwe kana vakavatukawo kana vakavaudza mashoko ah baba sorry asi zvaitirwadza pai mumwe itoita kana kamirira Ndaikumbira ruregerero baba. Mashoko ndaitaura shuwa sekuru kuridza nekurwadziwa. Ndii upenyu hwangu ndotoona kunge hwangu uri wese pane vamwe saka ah, ndairwadziwa. Saka aiwa handina zvangu godo. Uya kuno kuda kuti sekuru mutibatsirewo pamwe chete nevamwe vandakasiyirawo tiraramewo zvakanaka. Here ukanzwa riri kutaurwa nemwana? Machena nasekuru ndechikumbiro chizhinji kufamba kwesoko Ndomaitira atinoita saatiputsi isu. Tinotaura chokwadi tichivakana. Taura chokwadi tichivakana. Eh, zvekuti kana taakubatsirana aa hatidi zva kubatsirana murugare murunyararo zvinhu zvichitofamba handizvo zvichitofamba chatisingagoni kunyenyeredza vanhu chete aizvo zvandigoni handikwanisi kana ndafunga kutokunyenyeredza handizivi kutokunyenyeredza ndadzokera mumapako chaimo wepiri nendadzokera mumapako kana kana ndakudaro kana ndichitori pano Munhu wese ngaaudzwe chokwadi chinoenderana naye. Kana uri mbavha uri mbavha, kana uri pfambi uri pfambi, kana uri muroyi ndizvozvo, kana vakaromba ndizvozvo. Hazvive zvakasatanist ndizvozvo zvavafunga izvozvo zvinongo zvakwauri, asi hatingoregeri kubatsirana, tinobatsirana usingadi kuchera futi. Eh, ruripo Vakatokuisa zvekuti waita raki chaizvo izvi zvimushamba mapedzi vanga vatosvika vanga vatokufambira iwoyo mangwanani akadai asi nhasi kungachaya anga wakwizwa kune vanokwizwa Varipo panze vari kutambisa makumbo kudai. Kutambisa chii? Makumbo. Sekuru, ah, zvechokwadi zvataurwa nemuzukuru ndizvo. Kana waenda panze apo uzopiwa futi kana madhuyu kudai. Nema kutoudzana madzimai ese apanze kana wabuda. Mumwe munhu achaya rusingaperi sekuru nguva diki diki pasvika vanhu vakadaro. Toona kuti toifambisa sei dare roona maperero kana uine chichemo chako hachirambidzwe mudare chinosumirwa mudare kuti tozozvifambisa sei asi kuronga ticharonga zvedu manje manje kuti tochiita sei kuti zvipere. Saka aiwa vazukuru, ini ndafara nekuuya kwenyu. Ndinotenda chose nekutungamirawo kuti munge muchisvika pamatare muchitungamirirwa nemidzimu yenyu kuti aendai munopona. Izvozvo ndinozvitenda nemwoyo wenyu munyoro chaizvo netsoka dzenyu ndinozitenda chose. Ndinotenda nekunzwa mwana achitaura kuti iye baba huyai kuno, zvinodadisa. Yaratidza kuti haisiri nherera nezuro yaita kunge nherera nekuti iye ega mwana anga ari mudiki anga ari pano vese dzanga dziri machembere makarabwa. Ndinozvitenda chose. Ngave mana. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.